Yeah. Are you feeling this? Hey, I come in peace. Watch it, Mr. Property. Salven, hey, watch it. Muva mumiri machizvi idzi rukati huku paku mushizi achinzwa ndazovarovera mupanda panda pinda nine patanra panda levels wardrobe. They're working. Listen, they're working. Vitelo say mutori mubhora nditori Ronaldinho panaudze kugerwa ndinofarira matino tiri kumberi kwava kunge muromo nemhino takipa yanguva yedu zvino yanguva yeduzvi nguva yedu zvino nguva yeduzvi nguva yedu zvino nguva yeduzvi nguva yedu zvino nguva yeduzvi nguva yedu chinzwa baba mwana vane magical touch apa wakaoma mtezo kuita fan kestachi rinoda mtasvi bebhi rinenge hachi kana uchigaya rinofadzwa nemapasbachi hey downtown uchigaira chiking zvekuda kupiwa crown wasvika kuina proper usagaira manown watomfanadzano so chimbobena down nemskoti aka maiziya levels wardrobe. They're working mitelo sei handiitese saka ndikazi aka kanenge gina marina aka kanonyemba kakaona sarafina aka kanenge mauto asina skida apa kanoimba kakata gonge mbida aka kanenge kakamba kurutu yeah Sadambo Murene 1 to 20 yeah Lego selector Takudaku Murene 1 to 20 andidi. Are you feeling this? Hey, I come in peace 1 to 20 a fun time. Hey, listen. Hey, watch it. 1. Zvagara proper ndinema 1. 2. Avamwe vanonditi ndiri cool. 3. Usazofunga kuti ndiri free cause 4. Dokuratidza chako chido 4. A 5. Munotodawo 4K knife but 6. Amari ikuperera ku 6. 7. Motamba njuga nana beven. 8. Kofunga kuti maogona fight but 9. Dopa mchapa machorwa spine. 10. Chorwadza sematemwa nemaken. 11. Tinotodawo kabeta living. 12. But yamuna chinu mshelf. 13. Mazwanondi kudyira mukantin. 14. Kushatirwa kuita unge Putin. 15. Once put out you once Putin. 16. Level. Rhythm or level. Varikuti uyi sumu za rokomdenga right now. Varikuti uyi sumu za rokomdenga tuone. Musandi confused ego. Varikuti uyi sumu za rokomdenga tuone. Varikuti uyi sumu za rokomdenga tuone. What? Doro freestyle. But my fans are good to chi. Apana. Odzika ere. Kana muruti adzike munhu wese nganongedzeroko. Ngatimombere maoko adzike tona. Level, hold on. Musandi confused go. Shun level, shun. Rhythm. Shun. Yo. Akamne mchiti mchero. Saka mchero. Ndauyane type ya mchero. Ndauyane type ya mchero. One drop levels. Saka mchero. Kune mchero wakatemkira. Mchero unonaga wakakotamira. Mchero kweta unotekeswa na tifa. Mchero wakatikiwa na hata munaifa. Are you feeling this? Hey, I come in peace. Watch it, Mr. Property. A Salven. Hey, watch it. Ndoda respect ye kuti patukwa ndonziputsekei a serious a plus ndakanakazve kuti ndobvunzwa uri kusekei ndiri serious yeah Varikuti uyu sumudza rokomdenga tuone. Varikuti uyu sumudza rokomdenga tuone. Ngatiomberere maoko vese ndomboisa paside. Uyai kuno kufana. Come here. Thank you so much. Read it, my DJ. Read it. Ikachivandani Channel Chisma Yewagian Jinengenda kapata yeti Junior Spraga Chinua weti Boma mudenga fanike cheti Nigomne
Ndati wewe uri kuchuta wauze uri kuhuta mangoma ndokuputsa ende mani uri kusuta mangoma ndokata kana ndokata. Anzi Spraga akaipa. Junior Spraga. Toda kuona mfano. Dinyoro zitarote Junior Spraga. Ndipo one freestyle mfano. Inotaura City Sports Center na Mayor wedu alipana hapa na Boss Cheapers Promotions. Freestyle, rhythm level. Maoko. Emmanuel. Ati mutara chipasi anetse batunasi ote simasi chasi manuka ndiko areas kuma argo imba ote ane simba one drop aba waze kuti meyanda kuba usafia mungu mandino bayende waze ndinora yen mungu mandino taya kone wende kwata Emmanuel apa jina mukoma fantani patani yakafa umakuruwani saka vauze kuti nine fantani thank you so much brother, thank you. Get him on the Marco! Hold on. Fito, ndipo wafana kupetsira. Toka hapa munu motkari. Okay, so dambo imba face yake maisia. So mimi maishuka tumwe face. Okay, so tumwe face. Amana zakafinya mati tumwe face. Zakafitwa nekubanya mati tumwe face. Atipoita amana tumwe face. Kuti yangu inopura changu chikwakwa. Ndatora mayuti ese ndaisa apa. Ndikatora kambida ndikaisa. Okay, so alright. Inzoiga, chindisiyai. Okay, so tisiya ndipinde ine ndiri president. Ukada kunetsa ndokutuka uti wardrobe ndakusiya uchitaura. Chanopera kuCity Sports. Umwe achapadona nekotsi. Okay, so aiwa pamnini. Mr. Rhythm Lovers. Okay, so mira muteza ndodza ulengende. So chinzwa iwa ulengende. So vatangane kutuka kuti eso chokwadi chotobaya sefeso ane fesi inenge chisukiso deatombo imba dzamacheso kuno ndo mudhaka kunge kaso uyu ndo yamane vari kuti uyu sumudza rokwamdenga tone ulengende uya apa pano ndrugadzira Premier League papa. Madflex, please come here. Madflex, come here my youth. Uya kuno Rhythm, let's go. Okay. Okay. Chinzwa. Okay. Usango msamsoro nge huku ye mshu. Wati tumagaziko semo zitema huyu. Aubike jinonaka unobika nguyu. We there. Tell them we there. Tell them we there. I know we there. One drop levels. Okay, so we tell them again, Munumukuru, Rotachi Mama, and Gato Shai Sasaka, Usafinyama, Usarebeze Maziro Wanama. Okay. Okay. So, Chinzwa. Na one of them, and the Quatema Kaunda, to Masai String Wood and the Noponda, Ungashitesele Papa, Soro, and Tell them we there. So we tell them again. Paketo panama uyu mupana nondikunda ndabvuma kuti pamangoma pakuonda neguma nefesi chake chinenge magaro azuma. Manje inini ndokutomora kusiya uri lusi saka dai uri drinki dai uri jolly juicy hausiki murume ndokutele asa kutele maratrila ndrikila indora ya ungeroga nakambukanda vana uyu nikamugama semboga negatone vari kuti mpano sumza rokotone. Thank you very much, my Madflex Mirava. Ngataombere moko achitsikavese. Thank you so much. Let's go, my youth. Let's go. Level one. Angwere lighty. Now one of them. Dino ipina toti. Iri pasa muloti. Saka wita wanu 40. Kuna chuma bomba niwa bombe Vafana vari kumamira mhata semombe Fanike fandandire kanpise hempe Vafanzi ndoda kuti mese munditembe Palikati
hati bomuterere ete hati munyebere pano sika hurugwere eta yivateterere tovaita mhaikoni tasvikava nomudamuroti amhaikoti tavatakatsanzirasi kunge brati takule mutavaita tati ndikati suduruka mudzira kana rasvika pinya hei unotumwa pakudiwa vanotumwa Gatimombere Maugatsika stage. Thank you. Please come here. Faster, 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 faster. Yeah, telemana fighter. Elucho firefighter. La famita signite fly like it up. Ameno Sava can fight. La cobra fighting over. A full mud like fiber. Dino Rova Mashoti Paribo Hiripa Munoti Atazakubi. Yeah, levels. Give me one drop, brother. Well. Give me my motherfucker. I'm starting my guna raga. Dini si danza ukaka chama bad like sharpa. Kusim patata ni kafa. Baraka viseto varanga. Viseta ke mothers ajiswe. Nafika mapampas. Doachisa kufura maganas. Mi big palestinians. Doiti endira simuya. Bafana avandova monya ngoma inoti. Dino mukera rasta. Dino mu ita pasta. Dino mu one is a disaster. Dino mu kila avasa. Right now, say, Ridima, Chigo. One side, Manino Pinga, the Patan, the Bofuzaka Patan, Mangomanaga Penganaga Tangila Japan, Mangomado Pinanina Toda Million. So, 1, 2, 3, Pinanaga Chaja, Chipotan, Mangomanino Matago Metata, when I went up and I want to be a quota. He was the best, 1 minute he was so, Chigi. Dasiga ini Nagasika. Bese Matishabisika. It goes in Oitika. One drop. Tick taga. One day. Adina mana. Tick taga. One drop. Wada soditi mangomanda karomba. Dijama utanaga takila kubomba. Anodo shiki makapenga matanchomba. 1, 2, 3 dijibino simapik. Ona diri patop ndoku tonza ungerop. Domana tira goma ndoku charatewa crop. Tupatan mangomani nogi machop. Don't him. Dino Mutika Baditi. Usigati Dino Vasiti. Dino Dorosi. Izango mana. Natuwana mkono uzopomba na vaji maizia. No one of them so. One hour you know what was his all. They must get out of my nose in this song. Mangoma eza uno waputis. Wazunguzika kukomana wapetisa. Tikati take it, banina zika. I want him. My DJ. Uyu. Gabi the Becky. I don't know what putu leki. Saka no mutu kakuti kuteki. Buona no pesa. Sounds magic. So, for you put him in a total little get up. See any kind of me ponteja. Fucker, levels, one group. Listen. So, we see them, stitch them up, blood clot, pitch, who bleach them skin, and it's allowed them to kill them by eating out of fire pit. Better than them. No want him. I know they train on the one sopu. Havana hopu. Inini I can sopu. Look what the matter hopu. Gatombe Rengwere light, please. Kufu. Gatore. Varukuti just soft, sumutsaton. Gatimombere Maugatsika pasi just soft. Uyakuno, uyo. Mad Flex, come here. Ulengende, come here. Let's go. Tell them we there. Are you ready? One drop. Okay. Asa we tell them sekunzi uringwere unesuda unemkwende. Yo, dokuita rafu ulengende. Sauye kutanzi wakaro wanenendende. Levo. Tunisa bana ku Hondo. Hondo isiri ya pondo ya vak personalize hapa. Masna pando Hondo.
kunotova pafundo hakuna dhanzo king. Okay, kana ine mari ndaitengera hule imwe face kozi yake nenge tishuri neaddress nepagent pambida pasina space Lepo. woyo Ndikuti dangwe hari tangwe chero papungwe mungatohaya dungwe revari hurungwe vakurova madrugs reka vasungwe super talent chimomasi okay chengwe. asa we tell him again ko life haidi munhu warelezi mumwe pana akauya kuharare achibva kungesi ndokutanga kuita nechimoko chine edzi kuti timuone pana wenyu kungotaura tosh apa achinhuhwa fish haana gopo anorova mahwish akamira segne semvura iri mudish azama mishpoch dzekuti kanda bush mino yake yakakura ndiri kunyepa isingade henge chifu inotoda newspaper mino wondolepo manje chigaro chakapukutwa zvandakabva ungezi kuti vagopukutwa pachafungaira hutsi kunge pasvutwa nokudirwa kwemukambomo pamakatwa munenge tumahure nyana twavatwa saka mune tumimba twamuchabatwa vari kuti madflex sumudza roka mudenga tone vari kuti hulengende sumudza roka mudenga tone allright vanhu vari kumateresi please ndibatsirewo panapa kwese uko ndibatsirewo vari kuti madflex sumudza roka mudenga tone vari kuti hulengende sumudza roka mudenga tone ngatiomberere maoko hulengende madflex big up on the chest my youth big up on the chest yeah nyora zita rako ndira kuona mufainawo ndakuona mufainawo Bobby come here Ove huru come here ready my DJ let's go Jehara chizwa unzwe manje yo pambenge pari lusi apera matredi zvinoda kufunga hapazoshandesi kunditi papasi chirwere mapiritsi kuita seti sazore marara ndakaskrina papeti yo so ndipei picture remaridhimu ndimbobheta pari kuda BTS mabhora azosita vakasimba here hatidi vanoteta zvagara mumasiwo hatidi vasvakumeta fesi yenyu baba inonzwisa urombo kufinyama semunhu ari kupisika nedombo apa unenge uri kurohwa nemusombo yo Jehara ngauta chinzwa unze zvatoita hove huru manje yo so kungosiya vachihweva rute handisi hwemtimu handipute bute inzwa kutapira fanika hute kusimba kwako chete padinyete yo kungosiya vachihweva rute fanika hute kusimba kwako chete padinyete uri mwana mudiki Bobby ndaona nhunzi kasi watsika dhodhi ndazoona satopinda chimboti hodhi vari kuti Bobby sumudza roka mudenga tone vari kuti hove huru sumudza roka mudenga right now ngatiomberere maoko Bobby achitsika pasi hove huru ndiri kuda kuona mufaina unyoresa zita rako right now mufaina wangu unyoresa zita rako right thank you very much ladies and gentlemen remember tine clash hombe tonight mafanza mbida team muri maromo mauto muri maromo hold on level ease up my ease up but right about now hatusina kuwaste time tunakupa munhu motikari yake zoso fideo hello did 05 Control. right umfana wangu mudiki ngava uya panapa uyo yes angamira ipapo mira ipapo tana mani chibodi pa rhythm manzwe rhythm chibosera rhythm right impira kwamatovo pakurira otetevo impira farira ende vari kuterera vari kutapira so nyaranyara zvako uchiburuka paseji poongonyena mandaona zino rine vheji openi bhigi ndokubvirire laji unopinda mwana wangu wakapfeka white asi hauzi right unge appetite unge tawalaiti ji990 wazindiri right vanhu vaite fight onyongolo stop it Tana ndiana kwenda mu next round
Jauya a king man, Mirai Apo. Thank you, King. Talk on I next year. Apo, muri chui mimi. Where are you? Hey, yo. Wheeler. No one of him. Ashika agarova sutu. Kuita kugawe kukutu. Ineni. Inakutu. Inakutu. Hey, yo, one more pull on Mr. DJ. Let me ask you. No one of him. I'm going to be Chienda. I tried to find a Chienda. Kubuzi Agapeta. I know. Just let me see my band. What's your name? It's a bit of a banana. I put under my pants. Drop it on my pants. You remember the shit about that in my pants. My good what's one day go to the pants. No one of him. I can't figure my gilasi. I see the river Blasi. See my Kuba Nasi. Tiri, the Tarasi. Shaura Kataura wa Kunzwa. Janua Pindora Kunzwa. Munua Kurana Kunzwa. Seji Kupu Chakuchukuzwa. And the 70 year Kunzwa. And then the Kunzwa year Kunzwa. Machakwaka Kunzwa. Kunzwa. Ati bandiri mboko zino. Dino muvisa mazino. Zese, nemino. Kutoka kuchitizino. Come over here, so. Come over here, so. I'll go to the next round in the UP. Jauya you. And the Apple King. Congratulations. See you next time. Kisiti, aiwana simu gomba. Akandoka cherera gomba. Because ndine zara ndine nomba. Nomba, awilo ngomba. Are you feeling this? Hey, I come in peace. Watch it, Mr. Property. Salve. Hey, watch it. Problem yake akazvitano gona, sata gona ndobva atadza kugona. Atsvaga knowledge kuda kumusona ndobva amuti nje sabhili yati kama. Kadikidiki kanotyisa sechidhoma kanorira zvinorwa kuenda kusiboya. Ndisiti, type demandipa tutu. Because neni anobuda mtutu. Ndomrova kunge imbwa kakutu. Ndomana mututura tutu. Dai kunaka kwaidyiwa, kwainaka. Dai kudyiwa kwainaka, ndaidyiwa. Dai kufa kwaiuraya paifiwa. Kozi mupfungwa dzavo kare dzakaurayiwa pati. Bhora rinopera rapera mambo. Bhora rinopera rapera mambo. Ibhora rinopera rapera mambo. Zvamanje manje tichida musku. Ndisiti, inini ndiri ready to kill. Ndastora BMW. Ava baba tokerei kukill. Kundifarisira zvisina mugano, kuda kundirimira pasina mugano. Chikudo ndicho chamakutamba vanhu, asi makudo hapana panotamba chivanhu. Usaya ndichipanga ndichipanga mazano, ngavaite paivepo pavanowanza ngano. Jona hakureketi pasina piyano, pamwe pacho makupenga mchiti ndezvemazwano. Tese takuchidawo chiiko zvino. Yeah. Taura ineni. Arkwenda mu next round in the UP. Jauya you. And is it up. Thank you so much, King. Bad company. Tinashe pana mjuma angachona TV yakadzima ndamutarisa ndabhanda shama achienderera abatanga kutobvarukira sekandona hora ndakadongorera ngazi yembanje idzodzi hapana chitsodzi atakwa nembanje idzodzi dzakaidzi kunyeba here uyu akuimba unge satani izvi zviri pachena kunge dumbu rafatani mache nhasi ndatouya nechipatani apa tino
manje kana dziri mhepo dziri kukushandisa dzanyanyisa dzichazofarisa dzikakubvirisa warohwa nedombo rako uchivha hanzvadzi dzako tibva kutipewa dzemusha. Wardrobe. Uyu anenge anorova guka apa ingochani musoro anorukwa. Aiwa izvozvi ndazvibuka. Tinashe anozviti anogeza ane ganda reharahwa kaswera nemabori kachinong'ona madziwa chimborume wai inofambisa makuhwa hausi kuimba uri kutaura saka uchibohwa. Saka kwandiri aiwa ata ipwere ndoita wekushevha kubvisa unge mpere ndoita kumurero unge pwere ringatolarete nonsensi dzanahurwa zvikanzi zvanetsa hainetse tinongorwa muswe warebesa zvagara wakuda kugurwa sazorezuva varema unoturunurwa. Saka ndikati aka kanenge gina marina aka kanonyepa kakaona sarafina aka kanenge mauta zina skida apa kanoimba kakajagonge pida aka Taura ineni. Uyu. Vesere. Kana mati vese mawoka huku please. Thank you team yangu. See you next year. Yo. Bad company. Yo. Gombiro president. Zimbabwean resident. My lyrics akawanda sema pati kuseni percent. Uyu lipo anonzatikomu ndodatamura kunge kondomu akuvhurika kutange vhurukomu Yemino tikati chimuti chisine tunguna maputi masaga aya ari kuti maluminati kumazangu izauze saditingos iza uyu ndamuona mfana wangu lipo ndotokuda wakadaro unge mepo soro dzako bono wadzibude popo ndokudhaka kudarika black label don't worry zichaita lipo don't worry one drop chezwa so kupita kuna boss kangara injina boss akara mabara anoira kuti papra mfadhoba matipa fire uplangesa mufala ya mana izauze lipo nasi ndina horombo mfana wangu wakapfeka jombo ndinotyisa kudarika chikwambo ndine future kudarika yapambo zviri kuitika ndiri mucity sports ndomuti akadarika makosi nai timu yangu tiri kuda kuti tishike makuseni nemangoma ndiudzei kuti ari kuenda munext round ndeupi ndeuyarouyu right Gombiro president, see you next year. Mudoguskana tawa parimwe ritimu miraiti wirani dzoka yapa lipo dzoka apa kushika tawirirana ndeuyarouyu aiwa timu yangu ngatirakidzanei nemaoko tiri kuda kurova mangoma kusvika tasvika kuseni vanoti uyu toone maoko vanoti livo toone maoko. Thank you king, see you next year. Mirapo Company. Pull up. Bad company. Ove huru van makuru kushkanduru. Are you ready? Chinzwa. Andipinde ndanoka anditi berengende ndoda kukauraya kahulungende kakashanda kuita kunge pasi pejende kanouya kakatorowane nendende maikoro ndi mambo ulegende vakutonza tamboni ai mukambo one drop levels saka ndiri kuti shatapu vafana vari kudhakwa nesirapu yanga iri mumunyusha muine tarapu kuya vakarembedza mapurukwa nepupu chi ini ove huru vanhu vakuru kudya nduru. Are you ready? Chinzwa
saka hulungende pano unofira pasipoti chimbodzokera unochengetwa namaloti kozi mafanzi ndo wardrobe hey high grade hey wit tikakupai munoumbuka mudhiti hey geti wavhura geti pano hapangoitwese saka ndine ukwekweshengwe unyanzvi ukatutsirwa tibatsirei varume ndafundirwa vakungofushira vafushirwa chinzwa hanzi dzikama usawanze spidi usandikotamira handizi pdd usaite semunhu akadhakwa newidi ari kuenda kunext round ndiani ndihulangende here ndihove huro here hove huru mirai apa hulengende see you next year right Uthman wezvenyu ipapo Bad company. Yeah. Pana we mafiri. Saka nato pana we mafiri wano ya aneskir. Mufunga nene mbirnati. Letona mir. Mufunga natini nagatonya natini nagabote nagabote. Soko mokanya. Mufunga natini ripal. Deja pamane makat. Deja pamane pokat. Dati nene. Domsi ya uyu. Dati. Ato waka jimjeti. Kuonesa, inge ngwendesa, inicha sisesa makumando kuonesa, otendili kutangisa, komatiri kudadisa, ende manyuero ariko, anzi, maliki wani bari kupenga, chimwananda chivenga, chichekane mapanga, kumutenga kungezunga, tumfiringa, namukanda mukoronga, manada shitalo tunga. Kando isekone angu kama elders, dekati check na tikse na chipas, divo wanoti kazirina kama events, dovesando ena kune angu kan mapanse. Andisosaiza, ulepa wheelchair, asidare rino kupakeya, wauze kuti dawa utsafeya, kuti vamwe vaiti kana chandiya. Ndavuma watita mwana, pati uri shirina ti utori nyana, kuri kuimbwa, uri mbwanana, kuri kunoka puti uri mbezana. Ukandisiyo nonzimanyero, unyang'ola mupana, wasauro ndakutora kauro, changama kusene kunubata, mauro andilise kaktauro. Yeah, they got it better is somebody from the border, them all right, so O-N-L-O-V-O, send it blank, so ganja is working on my head, oh, ganja. ndibatsirayo Zimbabwe ari kuenda panext round ndiani ndeuyaroyu yes mile zvenyapa Uthman see you next year my brother right ngwere dzese dziri tunga dzuye mirai oraiti tazvinzwa wani ngaichimbosara imimika right apo nosimudzani kwapo lipo uya Levels production. rufu ndichiti hapana here anganipowo piki ndicherere guwa kozikadiki vakomana miinzwa iliriki Lipo, don't worry, she changed her step. Twende sitting goma, twende sitting goma, twende pwezangu, twende so magoma, takapa na upa kanyaupu murume mtemat, mutuku. Jelse, rufu ndichiti awachinzwa mumwe wangu lipo awe nini ndo kugera pipo tokuti ndasita kuti mepo Yo, Lipo, don't worry, she changed her step.
Easy. One drop. One drop. One drop. 20 points angu. Israika poisi. Israika poisi. Sasa, permana dem yo. Oku mabusa mondi shora si jito zilipo ndoku wane sai hora. Kuna siti goma ndoku zura ima bora. Yema. Onaika timu yangu. Timu yangu. Lipo. Uyapa. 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 Mira, yes. Timu yangu. Onaika shatiri kuda kuita. Tiri kuda kushika makseni. Tapiwa mvumo yekushika kuseni. Antitika. Ngati sakande makeni. Lipo ya pano. Ndiudzeo arkwenda mu next round. Varikuti lipo maoko mdenga. Varikuti ngwere maoko mdenga. Tona na next year King Mana. Congratulations. Congratulations. Mira yapo. Oya pangwiri na ove huru. Onaika timu yangu. Ngati wiriranei. Ngati shike makseni. Naona timu. Wila, Tantila, naona timu. Ichi chitima chakadzima saka chakatouda muchachi ichi chinepo ove huru wana huru kudya nduru shaksi ndini chinzwa hanzi anditi ndiri chitima ndiye ari kuda kutora bhima manje handife ndakadzima ndakabva kumasiko kunorima. Naona timu. Unaona timu? Uona? Nasuona? Hey. Hapa hati bye. Mfana uyu iwai. Wenga iko jeba brai. Hish! Futi mdanga! Ove huru hapa. Ngwere gaiwe hapa. Ndiudzeo timu yangu. Arkwenda mu next round ndi ove huru ere. Ingwere ere. King, tona na next year. Thank you so much. Ngwere, oyapa. Right, oyapa King. Ngwere kwa mtoko ngaiwe. Kufu. Ngwere kwa mtoko. Isweka boisi. Dichiti. Asati arowa azimba. Ayo manje drama timba. Ngwere kwa mtoko ya jakwa nemoko. Yafunga kuti ndinotokwa nemoko. Kufu. Rufu. Dichiti. Juni ya spraga. Nanga ndichitokutsvaga. Hanzi uri kutakwa nedhaga. Edere, ofeka, kama flash, with a polish and vanish, finish, basta tora keshi, etanish, magomandre wimba. Kufu, nisati, baba inazi temteti, kufoka na fenda temteti, ndasikaweza kunge half breathi, watumana masala digrineti. Temteti, hauna ati, manero maskati, tarisa shikati, wakuda karati, iwa huna ati, zinenine ati, tagaro asmati. Tauraineni. Futi. Right. Akumpinda mu final ndiani.
Teuyaroyu. Teuyaroyu. Tonana next year king. Right hand is do. Mira ingi papo. Ngwere. We hapa. King Alfred. We mira hapa. We mira hapa King Alfred. Fantana. We mira hapa. Fidel Mirapo. Esaton Commander, please. We are hapa. Banso. We are hapa. Ladies and gentlemen, this is the grand finale. This is the final round. If you're ready for the final round, footy, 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 footy. Yes, sir. Gentlemen, the rules are simple. The rules are simple. Teacher of a rhythm, kushikara pera. Teacher timu. Tirgurova rhythm, kushikara pera. Zvataurwa nevanhu ndo zviri kuitika. Kana muri ready simudza futi mudenga. No one of them. Wheeler, no one of them. Ineni no tonza tambo. It's a sisi senyambo. Paroyo, Rambo. Emmanuel ro. Onyongo lo. Da. Tatikani kwere yeshibikida unakani yaritsa mere wauze imanyimero usamuterere ende inenote kutanisha mbere kutesere ende no one of them. Wheeler, Tatila, yo, no one of them. Inenda murova mambama opa asikama kuta musiaga shama usiya Emmanuel Onyongo lo. La. Because Dikati Manu ajike kunge batore sanu akdiwane Manu atete hunu atete finu atete Manu la. Yes. Ngwere we hapa. Junior Spraga we hapa. Right. Timu yangu ndiudzei kucharkwenda nemota ndiani. Vari kuti ngwere simudza maoko. Vari kuti Junior Spraga simudza maoko. Right. Ndati vari kuti ngwere simudza maoko. Vari kuti Junior Spraga simudza maoko. Congratulations, Rasta. Sheka na maoko. Sheka na maoko. Please, is my special guest. Allow me to introduce Wani Muno Amira Mudanzi. Wandiri kuda kuti asha. Tawana wina wedu. Mafanza mbida futi mudenga. Mafanza kona ngala futi mudenga. Please allow me to introduce on stage Konangale Mbida. Konangale Mbida. Konangale Mbida. Konangale Mbida. Konangale Mbida. Let's go.
was a rhythm turner. Run the rhythm. Mbida! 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 Timu yangu furirawa mbida hapo, furirawa mbida hapo. Mbida! Mbida, please step up. Mbida, please. Khonan, please step up. Timu yangu, this is entertainment. Mutema wadu wakamira so. Tine 3 maritimu. Khonan, tine 3 maritimu. Mbida, tine 3 maritimu. Chikasa pera, chino pera la ku catch match. Varguti chikasa pera, chino pera la catch match. Futi. Please, Mbida, Khonan. Easy! Mauto! Easy! Chapa kiro ni mauto! Magudasha! Degarache, wasafunga kote marinda pecha, Khonan na muita kwecha, eko sino hapana pecha, ulongona gana. Easy! Mauto! Eskan la venda. Wawia na pima yesi na venda. Tukure kutek peto. Yasimi! Amini! Pano bagudiwa heufu, Khonan wa yulomesa mushofu, mulongona bagudiwa. Amini! Easy! Yasimi! Mauto! Wandro! Ukaona nguwa, iwewe mbida ukwane, inini mugeru finina dikwane. Beso dina wadi wode, tiri bobstano wa mpone. Degarache, bago. Amini! Yasimi! Nateka speka, mosemu wa shika, akanda mafaiti, ninda fika, mesenda breka, mrugona ndugureka, yamena watu. Yasimi! Easy! Koma take ora, fasta kungema minti,
ari kupfurirwa neakapfeka titi kunongolete kuti ri pleti Baguracha. Negare baguracha. Yose. Negare ako ganza akarova jombo. Akwaniseka na kutenga kombo. Arikoseseva ndere motonzi wetambo. Easy! Easy! Chapachapitirwa nemauto. Easy! 60 months tiri pa training. Tikatedzera chibasa chekilling. Kukomba vanhu utaita killing. Yaseme. Discipline. Easy! I saw it go to them again. Different type of thing. Levels production. Baila kuni waura mawaura. Alisha sesirwene kutaura. Baila kuni saura makaura. Kupora majodini ndo waura. Dekateche, ukada kuni saka Nigeria. Nana mugandi saka ko Liberia. Monongo nandasia na Easy! Baiko shinu pende pisa mafia. Easy! Wana ari kubhabhaisa kusoro mutsvuku iwe kunge machisa pano ndiri kune kukakuwachisa tautivaakatetichisimbisa Dekateche, vaona kama fans vakatenga. Vaona kama fans vakatenga. Varikuona inini ngovatsenga. Rhythm on me DJ. Stop it! Mirai! Musakane makeni. Musakane makeni boys. Mirai tipezerane musakane makeni. Musakane Musamteme boys. Musamteme, musamteme. Musamteme. Rhythm on tala. Rhythm on. Levels production. Pagoda show hawa. Pagoda show hawa. Pagoda show. Negati. Varikuona ndiri museti sports. Vatsaga adona vese negotsi. Nabiri anobuda kubotsi. Iko zvino vakuwedzera mawati. chika unenge imbwa ona macheni uchaurayiwa nemakeni ndiri pembisane ndiri pacheni panzikona totori mahoni Murizveri ari kutambira mari. Murizveri unasi ari kutambira mari. Munozviona ari kutambisa mari. Yasini. Ai! Ish! 40! Ish! All right, Shimirai. Yeah. Right, team yangu. Varikuti chinoda catch match simutai maoko. Zvatopera here. Mafanza mbida simutai maoko. Mafanza akona ngala simutai maoko. Right. Ndiclear up a stage.